Mofutaura nemwana wenyu Murambiwa uyu. Ini ndamukoniwa pana kana laptop yakauya kumba. Mubvisa ikepesi muone zvirasta zviri musoro ngozungaira chete papa. Hapana kana laptop. Ndizvo zvandikuudza zvekutaura. Usatitarisa. Mama. Usanyapedzera kudzungaira ndakupa mari yekunotenga laptop. Iri kupi laptop yacho? Laptop. Yo, usanyapedzera kudzungaira we. Usanyapedzera kudzungaira. Taura tizwe. Taura zvandiri kunzwa inini. Taura. Munkati. Ndakutaura ndakapinda mutauni ndizvo. Makanipa mari ndizvo. No ndapinda mutauni. Pana first. Yo, magic. First ne laptop zviri kupindana papi. Pakuti yo, taura zvandiri kunzwa. Ndati first ne laptop zviri kupindana papi. Ndinondotaura sema. Taura ka zvandiri kunzwa. Ndakapinda kuna first. Munasika unosvika kuna Nelson Mandela kuma laptop aidhura. Kuti una kuita sei kwenda kakuradza website DXB ranasi. Auna uratidzwa website yari utaure. Mama wakataura ze DXB. Saka wakaita sei waudzwa? Ndaifunga kuti matsotsi. Ndakakuudza ni mwana. Imi mai Murambiwa haina kuchipere website iri kutaura. DXB ranasi ndokune ma laptop akachipa. Ndosaka ndakakuudza website. Ndikatiudza baba ko vakupe mari. Mama wakati marana so marana yeku Dubai. Saka wakumana siyo usanyapedza kutsama ndingoma marana yeku Dubai ari pa uri kusura chinochita zvisina basa rese. Murove mwana wenyu. Inzwa zvandakuudza izvizvi inzwa ndimotera ndichitaura zvandakuudza kuti uchiita izvizvi matinonzi chi inonzi DXB ranasi. Zvandinoda kuda nhasi chaiye ndinoda kuona laptop iwe wanayo ino deliver after how many hours imati hours mangani. Mama wakati 48 hours. 48 hours. Saka unotoziva zvandakataura. Saka I need that laptop today or yesterday. Stupid is the one. Stupid. That's my mofu. Ndizvozvo ndakakuudza kuti Murambiwa ndozvanoita mamukoni. Very good mom.